tirigai ndigorekete nyaya yekundinetsa ini ndakati ndoteerera zvamunotaura ndoisa mukanyora pamasocial media ndenichiverenga zvangu ichiona ndaona kuti aisha chega ndichipindura zvinoregai nditaure nyaya iri pano nyaya huru yekuti unoti pai KST wakonewa takakanganisa hatina umboreswa paya KST ndiminista wedu takadada naye kubva kare handiti mazuva achibva kucha handiti mutiti mukuru zveuya handiti wakapinda mumaolympics wakanova rakasha imomo pachizimbabwe chaipo handiti wadzoka tikati haizva uyu ndiye unonatso kuvandudza vanhu vangati akanyarara asi zvoti odo munoona KST tichingopinda paya patakapinda 2018 pamakatipinza paya handiti tikatora KST tikati hai ndiye nogona kukuita izvi wakabva abatira pamuviri handiti idzo 9 months ka handiti kwadziona ukatora 9 months handiti tobva aita pamuviri isusu hurumende inoteerera hurumende yavanhu hurumende yakagadzirwa yamakatora mukaisa pachigaro taita izvi ngaende kumaternity handiti iyezvo wapedza makaona maawadzi akaita zuro uno anga akanaka anga akanama achinamanura vanhu vachinakirwa vanhu vachizviryira varimo vachiseka vachinakirwa moti pai harashika hameno anenge atumawo vamwe kuti vangovukura zvisiko hani munozotaura KST mukatarira history yake waidhidha waibva kucha handiti airova ino inhede saka pamari kurova nhede zvekafu tingazvitevera vanhu vokuzhe vanhu vachida kukanganisa kuzvigarira kwatakaita isu tinongoti aizvi minista wedu takapinda zuro murufaro vakutogobora zvina hamuchina matonaka iyezvi toona kuti pamari kuita chaunyurududu pamari kurova bhangu tetakavashara tikuti hai vanokodzera kuva papa zvino imwe mutakangokura ngabve wakonewa nai vana murape pamaidonhedzwa nemhepo mugiraundi pane vakambotisapo gwai haibodozvedzikamai murye izi munoti tine zvatakakuongerai zvatakakugadzirirai handiti tichakupai mastadium anodadisa tichakupai mastadium emhando yapamusoro musanyanya kuchema kana kuvukura hani mawa zvatokureketa tichipapo ikainitaura imwe nyaya yandinetsa nyaya inogwadza nyika ino ndochema neyo chidiki dai mambomira nyaya yekutsotsonya tavaka nyika yedu nyika yeZimbabwe handiti tabudirira tiramba tichiinda tigoinda mufumi murifa reZimbabwe zvino ukaona uri kwauri ikoko usanoona Zimbabwe ichibudirira hai rega nditi mukaubike doro kuti mudzimu yandirasha mudzimu yandipahope dzakadai Zimbabwe ichiramba ichingobudirira ichingobudirira iwe uchingobukura handi mazvona ndokondoramba ndikati hai KST regai uripo regai wakadaro hamusati maona zvaanogona maiona kuti waisiyiwa paya vari mudhidho handiti maizvoro muolympics anenge ari pano KST umwe takatara idude chingoona kuti hai havamuzivi mwana wakwedu havamuzivi uyu pavanonodzora kudaiwo so hai muchaona ku5 years dzakawandazve tati tadiko muchamuona KST haana kwanoenda iye zvatovane muzukuru wedu tatova naye zuro kachitori yaporigin nedo kuti kadai ndo vedu chaiva haumbofuka wana imwe saka ndati ndiadrese ishu iyoyo kuti vanhu vahwisise kuti hai KST ndowedu wakabva kucha kumvura inomunyu angakoniwa zvamastadium angakoniwa zvekuti godosvi unogona muguva matwaba munhu vanetsa kaiti mudanira vakomani saka vana kuona kuti jeningi takambidzikamisa uchiri kutora tatati zvakwana zveunoda ushamino munyiwe chidzima naye chikomana ndivigirwo maputa angu andabikigwa namai chidzima